Zvinoshanda here zvekuti unoroorwa kana kuti kuroora munhu akashata nenyaya yekuti vakanaka vanohura? Ndonzwa pano wamazuva ano vachitaura kuti vasikana vakanaka vanopisa ende vanokuitisa. Zviri nani kuroora musikana wako akashata asingatariswe nevanhu vakawanda. Even Freeman akaimba wani kuti ndipei changu chakashata, vakanaka vanodiwa nevakawanda. Asi paground zvinoshanda here? Zviri practical here? Regai ndikuonesei chokwadi timu rangu. Kuita izvozvo kwakafanana nekuti iwewe unoda kuedza kutiza chirwere cheshuga, asi paurongwa hwako hwekutiza chirwere cheshuga wosarudza kuti inini handichadya shuga yebrown, ndakungodya shuga yewhite chete, asi usina kuderedza uwandu hweshuga yaunodya pazuva. Kuita kudaro chaunenge wagona hapana, ende chaunenge wagadzirisa hapana. Chimbovhura madziso ako nepfungwa umbofunga zvandoda kukuudza panapa. Pane here musikana akasvika pakufa ari mhandara nenyaya yekushata? Pane here musikana waunoziyewo wekuti akasvika pakutofa ari mhandara ashaya munhu anomunyenga kuti ashaya mukomana anoda kurara naye nekuda kwekuti anga akashata? Even kuvakomana kwacho zviriko here? Nokuti chaunofanira kuziva ndechekuti munyika mune varume vasingatombotarisi kuti pavari kuda kunyenga pakaita sei. Havatombokendengi kana kutasa zvechimiro icho, kana pachingonyengeka chete varume ivavo vanotongonyenga. Saka chinodiwa ndechekuti munhu wako anofanira kuziva miganhu, anofanira kuziva pekugumira, ende anofanira kuziva kukalkuleta kuti nyaya iyi kwayakwenda inogumisira yasvika kwakati, ogara amisa. Otherwise zvefesi kunaka kana kuti chimiro tinenge tichingonyeperana zvekunyepa. Kana uda ungatsoona chokwadika, chimbotarisa mavhidhiyo atinashe mugabe ema-DNA uona pamwe pari kubudira ma0% acho, uchabva waona kuti chimiro kana fesika pamadhiri aya hazvishande. Chinodiwa kuti munhu agone kumisa zvinhu zvakaipa zvisati zvaitika. Otherwise unohurirwa nacho chitiki dhimba chako ukaita bho, ende chinokuchemedza chakashata kudaro. Nemiwo vasikana muri kuti heye varume vakanaka vanonetsa, varume vari handsome vanokuisa stress, chihure chakanyanyisa. Handiti iye murume wacho ndiye anopfimba, iye murume wacho ndiye anotsoma vasikana. Saka chiripoka hunhu hwemunhu nekungoziva kuzvibata, nekuziva maboundaries, nekungoziva pekugumira chete. Chihure chiri mukati memunhu kwete kunze kana kuti kuchimiro chake. Tikangogara taziva izvozvo tinombomira zvekunyeperana nezvinhu zvisina basa.